Welcome to T-Faithful TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Pashinjava Panganayi by Beth, profita wedu wenhema akasekwa zvisingaite, vanhu vakadedzera kuti wapera iwe Panganayi. Munongumuziva profita wedu wenhema anga ari kugame yeScotland payakarohwa. Saka ndiyo video yacho tasaimuone ari kudzwa kuti wapera Panganayi, profita wedu okuita matangs enhema achibira vanhu mari. Ndiye uyu tasaimuone video achisumudza ruoko achingovharavhara nekunyara. Thank you very much for staying with us. Welcome back for the second half. I'm sure you have seen the video. Pashinjava Panganayi achibuda mugame kustadium kwaitamba Scotland payakarohwa. Ko Scotland ndeyaScott Sapopwanya, munongoziva mega, itimu yezvigananda, timu yevarakashi. Saka Panganayi akamboita mbiri, munozviziva, akaita mbiri kuita matangs enhema, mukomana achibira vanhu mari, achiita zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Edezvi mukomana apera. Chii chiri kuita kuti apere Pashinjava? Inyaya yekuti ari kuita zvechechi zvinomunetsa. Vanhu vanotoziva vega kuti uyu munhu ari kusikotora mari, ari kubira vanhu mari, zvechechi zvinonetsa. Asi akangouya chete achida kuita zvimaskitikiti, zvinhu zvinongosekesa, anobva adzoka. Asi vanhu vakawanda vari kudedzera kuti aiwa mukomana apera. Ofuti nesu tiri kubvuma mukomana apera. Pashinjava Panganayi by Beth mukomana apera, akambonetsa zvake, but the guy is nowhere to be found since akuita zvechechi, zvinhu zviri serious, nemukadzi akamutiza, achimutiza nekuti ari kudliwa kumanyowa kusim 2. Ndo nyaya iripo. Last year akamboita kanodrive mauber kuCape Town. Thank you so much.